Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndauyawo pano padare renyu ndikuda kuti ndinge ndichizoshayawo yanguwo nyaya nemi, and I am hoping kuti mufana uyo akatumidzira nyaya yake iye achiti mudzimai wake anomushungurudza, uyo ainge achiti anoitawo zvekufudza mombe muno muSouth Africa. My advice ndeye kuti mufana uyo dai akwanisa kugadzirisa zvinhu zvake very fast, otherwise acharamba achingoshungurudzwa nepfambi iyo isina basa nemarriage. Inini mukoma zvinhu izvi ndakambosanganawo nazvo, ende zvinowanzokuitika kana ukapinda murelationship nemunhukadzi wekuti anenge akuwana uri panguva yekuti unenge uchitodawo mukadzi uchizviudza kuti right now I am ready kuti ndinge ndichizovakawo musha. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti pandakauya kuno kuJoni, I then found out kuti mudzimai wangu uyo wandainge ndakasiya kumusha, ndaiti kana ndikamutumidzira mari yekuti ange achidevelopa pamusha, iye ainge achitora mari iya obva aenda kumba kwavo, obva azonodevelopa kwavo, akatenga mombe mukoma nemari iyo yataifanira kuti tinge tichizovaka nayo. I only found out when I returned back home, ndokubva ndazoona kuti painge pasina kana progress, and in those years kuti unge uchidzokera kumusha zvinhu zvainetsa. Saka vanhu vazhinji vakauya kuno kuJoni kuma 2008 ikoko vaizodzokera kumusha sometimes after 2 years kana kuti sometimes after 3 years, because kwaifambwa nedabulapu. Saka izvi zvemapassport zvainge zvichinetsa, because passport dzimwe nguva yaikwanisa kutotora gore rose isingabudi. Saka kuti unge uchizodzoka zvekare nedabulapu iyo yaunenge wakambofamba nayo, zvinhu zvainge zvichinetsa. Saka ndakati ndauya kuno, this was in the early 2008, ndauya kuno ndokubva ndakwanisa kuwana basa, ndakakazikisa kuwana basa, and rainge riri basa rekuti mari ndaikwanisa kuchengeta, because pandainge ndichishanda imba yekugara ndainge ndakapiwa zvekare, ndaipiwa amwe avainge vachiti weekly bonuses, chikafu ndaipiwa, hapana chandainge ndichishaya, because ipapo painge paine shop. Saka chandinenge ndichida ndaingonzi ndinge ndichienda kunotora kushop, then ndobva ndadya zvangu. Saka I was only earning and I was not taking out any money. Plus mazuva acho tainge tisina kana freedom. Izvi zvava kuitika zvekuti tinoswera tichimbembuka neSouth Africa yose. Waingoti ukapinda basa watopinda, haufambi nekuda kwekuti mapurisa ainge achirura zvisingaiti. So at that time mukoma taikwanisa kuseva mari, unlike now that we have freedom. So mukoma inini ndaingoti kana ndikawanawo zvimari zvangu zvandinenge ndawana, ndaendesa mari iya pane umwe muzukuru wangu uyo ainge achiita zvekufamba netrack, ndiye wandaiwanzokubatisa mari, then over azonopa vadzimai vangu mari kuti vange vachizodevelopa pamusha. Saka ivo grudge ravo rainge riri rekuti vainge vakambonetsana naamai vangu mushure mekunge madhamu vangu ava ndavatizisa. Zvino zvakazoitika ndezvekuti madhamu pandakatanga kuvatumidzira mari vakabva vazviudza kuti ivo vainge vasingadi kurinovheta pamba apa, asi it was far much better kuti ivo vaende pama-advantages. Mind you, ndo zvinoita mukadzi. I think mufana uyo anofanira kutsvaga kuti disadvantage yaari kutorerwa nemukadzi uyu ndeipi. Mukadzi uyu kana akangogara amuwanira advantage yake anenge atopedza naye, then iye anobva azoita decision yake yekuita move on here kana kungoramba achingoshandiswa. Inini madhamu vakatongoona kuti sezvo inini ndainge ndiri kure apa, ivo ndio vainge vabata zvino matomo emari, vainge vava kuda kuzviisa paadvantage yekuti vakasike kutenga zvipfuwo kwavo, then kana kuri kuzonzi inini ndikavaudza kuti handichavadi, already vanenge vatoboosta kumusha kwavo vozotangira ipapo. Vanhukadzi vane kamwe kautsinye so kanorwadza. It is very rare kuti sewe semunhurume wakazvara nemukadzi wako obva wazomuitira iyoyo, but vanhukadzi they are capable of doing that, seizvo zvakaitwa nemudzimai wangu.
By the time yandakazodzokera kumusha mukoma ndakangosvika pamba pari paground ndakarohwa nehana because mari yandainge ndakatumidzira imari yekuti ndaitotarisira kuti pamusha paifanira pakazovakwa ndainge ndichitotarisira kuti pamba taifanira kutora chirungu chose tichibva nacho mutown tobva tachiisa pamusha pedu, but ndakasvika mukoma pangori nedzimba idzo dzandainge ndakasiya dziripo dzematanda ndo dzandakangosangana nadzo. Zvadaro mukoma ndakati ndataura namadhamu, ivo madhamu vakabva vatanga kutongopindurawo rough ende vainge vari munhu uya wekutoti at that time pandainge ndisati ndazviziva kuti ndo zvavakasara vakaita izvi madhamu, ndaitongofungidzira kuti zvimwe kuda munhu abatwa nedhimoni, but kwainge kusitomborina dhimoni, munhu ainge ava kuziva kuti murukova akatsika zvake pamusoro pedombo, saka no matter what kunyange akajamba hafi akatorwa nemakarwe. Munhu ndakamuti kana uchitaudzana neni in such a way, saka shamwari tora hembe dzako ubaye zvako, because how can you waste money like this pasina kana chimwe zvacho chawakatenga, kunyange huku. Ndo mashoko ekuti munhu ainge akamirira iwawo. Ndakati ndakamuti saka tora hembe dzako, ndokubva atosimuka ndokubva atanga kutorongedza bhegi rake. Saka ndakati ndava kuda kunetsana naye, iye ndokubva ati saka hembe dzacho ndava kudzisiya, ndokubva atobuda mumba akabva angotora vana, munhu ndokubva atoenda. Ndaingozvibhilivhisa kuti hakuna munhu anosiya murume wekuti anenge achabva kujoni nenhamo yainge irimo munyika at that time, but mukadzi akashinga kuenda mukoma, ende kuenda kwaakaita haana kana kuzombodzoka. Ndakazotongonzwawo nemakuhwa kuti kwavo hanzi danga rainge ratozara, danga remombe. Ndopa ndakabva ndazonzwisisa kuti ndo yandainge ndakatambwa naadzimai vangu. Saka pandakazodzoka kuno kujoni mukoma, I was a man that was desperate and I was desperate for love. Ndakazoti ndadzoka kuno ndokubva ndazongodhumanawo neimwe mai. Iyi mai iyi ndo yakazondiitira mashura. Mai iyi pandakadhumana nayo, she was really desperate. Kwekugara yainge isitomborina, saka ndakabva ndazotaura nemurungu wangu, ndokubva ndazokumbira murungu ndikamuudza kuti mukadzi wangu ainge auya kuno kujoni, saka ndakanga ndichikumbira kuti ndinge ndichigara naye. Apa murungu ndakatongomunyepera because murungu ainge asingazivi mudzimai wangu. Saka inini nemudzimai uya takatongotanga kutongogara tose tichitoita sekunge tainge takatobva tose kuzimu. Tati tava kugara tose kudaro mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuoneswa madhirama. Munoziva kana uchigara nemunhu mazuva ekutanga ndo anokurakidza kuti relationship yako ichanakidza here kana kuti achazova marwadzo. Aingoitawo izvo zviri kunzi ndo zviri kuita mukadzi wemupfana uyo, zvekuti ukamubata so aita sekunge maybe wamukanganisira, waiti kana wamubata kudai aibva asunga makumbo kuomesa muviri kuita sekunge iwewe uri kuda kuzama kana kutomubata rape chaiyo. Mukoma each and every time kuti tinge tichiita bonde taitanga tatukana, taizotoita bonde mushure mekunge tatombovhundutsirana paya pekutoti neniwo ndinenge ndaona kuti mazuva acho awandisa, munhu asingandipi and at the same time ndini ndainge ndichimuchengeta, zvekare ndichimuchengetera nemhuri yake iyo yainge akasiya kuzimu. Mistake yandakazoita pamukadzi uyu ndeyekuti ndakabva ndazotaura nemurungu wangu, sezvo painge paina vamwe amai avo vainge vari vemuno muSouth Africa vainge vati kurei, saka vakabva vazosvika zera rekuti vainge vava kusanyatso kukwanisa kushanda plus neurwere, vaingoita like vari kufunuka skin, saka varungu vanosema. Then pandakaona this opportunity ndikabva ndati zvimwe kuda inini nemukadzi uyu tinokwanisa kutoronga upenyu hwedu tiri tose. Ndokubva ndazotaura nemurungu, iyewo mushure mekunge atanga kushanda munhu akamboita behavior ndaiipiwa usiku nesikati, zvekuti ndaienda kubasa ndichinzwa kuti panapa ndakalegwejeka, ndakaneta, mabhonzo angu awa anenge asina kana simba, because munhu anenge achingoti kana mukapedza kuita, kana ukangoda kunobatwa nehope obva ati
mukai amurarezve. Mukoma dai kwanga kuri kunzi ndo upenyu hwaainge achingondiraramisa throughout, nanhasi ndingadai ndiinaye mukadzi uyu, but I think kuti yainge ingori fallacy. Munhu zvino akazoti adzika midzi. Ndakatanga kudirwa imwe rafu yekuti ndega ndakasvika pakuregreta kuti ko apa ndaiteiko. Dai hangu ndakatsvaka umwe mutorwa wekuti ndakazotanga kushanda naye. Munoziva kuti taiti kana tadzoka tichibva kubasa, iye aibva angotora foni yake obva abairira zvake zvima earphones zvake, munhu obva atorara. Dzimwe nguva aikwanisa kungokuudza kuti inini ndoda kubika changu, iwewe bika chako. We were more like my roommates. Zviya zvekuti tiri mukadzi nemurume zvainge zvatoiswa pasaiti. Inini naye mukadzi uyu takaita 2 months pasina kana bonde, uchiti kana ukada kumubata so aikuudza kuti ndinokuridzira mhere. Apa muSouth Africa kana kuri kunzi vakangonzwa kuti warova mukadzi kana kubata mukadzi chibharo, ipapo vanokasika kusvika. Than kana vakanzwa zvichinzi kune munhu abirwa, vanotosarudza kuuya kuzosunga munhu uyo anenge anzi arova mukadzi than munhu anenge achinzi auraya munhu kana kuti abira munhu. Ndo zvaingori South Africa. Saka mukoma zvadaro ndakararama upenyu hwainge huchirwadza, ende amene zvazvinongoita zvakadzi zvacho izvo zvizvi zvinenge zvine rafu nei ndo zvaunongoramba wakabatirira pazviri. Ndakararama naye mukadzi uyu for many years mukoma, kudzamara azonditiza, and by the time yaakazonditiza akangonditiza achidopinda mumaoko eumwe murume. Saka advice yangu kune mupfana uyu, advice yandiri kuda kutongomupa kuti iye ange achizotora decision yake, but iye ngadzidzewo from my own lessons. Saka advice yangu yandiri kuda kupawo mupfana uyu advice yekuti iye anofanira kuti ange achizotora decision, but achishandisawo experience yangu iyo yandakasangana nayo. Munhu rwake urwo rwaakachengeta rwufi rwakachinja, because mukadzi haaudzirwi kuti anofanira kuti ange achitrita sei murume wake. I guarantee you mufana wangu kuti mukadzi iyeye kana kuri kuzonzi akazosangana nemunhu waanenge achida, respect will come out of a woman naturally paya paanenge azosangana nemunhu uyo waanenge apinza mumwoyo make. Iwewe mufana zvizivire kuti mumwoyo make mukadzi uyo haumo, and do not become violent towards her. Usafa wakaita violent naye, because ndo zvaanenge achitsvaka izvozvo zvekuti unge uchizoita violent naye. And iye shungu dzake kana asingakudi anenge achida kuti by the time yaanozobva pauri asiye kana akukanganisira upenyu hwako, asiye kana akukanganisira kunyange basa rako chairo. Then kana akawana mukana wekuti anokubohwa zvekuti unozomurova, uchatoona kutoti anokusungisa, and she would never feel sorry for you because haakudi. So mfana wangu, inini ukatoona ndichitozamawo kuuya ndichikupawo advice, even though I am not related to you, I know what you are going through because I went through that same situation 2 times. Siyana Nepfambi iyo, kamari kako kauri kuwana ikako kamari kakawanda kekutoti izvezvizvi pauchazosangana nemukadzi anokuda uchaona kuti kubva pakamari ikako kauri kuti kamari kashoma muchatokwanisa kana kutovaka imba yenyu, munotokwanisa kutotenga zvipfuwo zvenyu nekamari kako ikako kauri kufungidzira kuti kashoma, but ugere nemukadzi asingakudi. Mupfungwa dzake izvezvi kana kuri kunzi dai pfungwa dzake dzaikwanisa kuvhurwa dzoiswa pachena apa, waizotoona kutoti atorine rimwe zigomana rake kana kuti rimwe zirume rake raanoda, ende iwewe haakudi because vanhukadzi ndo zvavari. Vanhukadzi havakwanise kuita bonde nevarume vavasingadi. That is why uchiona paya kana marriage yenyu yava kunoparara, chinhu chinotanga kushota mumba ibonde. Munhukadzi haakwanise kuita bonde nemunhu
nemunhu waasingadi. Unlike isusu vanhurume unokwanisa kutoita bonde nemunhu wausingadi. Mukadzi anokwanisa kungopretenda kuita bonde neboyfriend yaasingadi for the sake of money, asi murume wake waagere naye mumba waanoziva kuti haana extra benefit yaanosangana nayo, haafi akakupa makumbo ake, because paunenge utori pamusoro pake uchimufemera anenge achitonzwa kutosvotewa, kutoboyekana newe, anenge achitoimagina irimo kudaro, achitoimagina kuti dai anga ari nhengi izvezvi ndikadai ndichienjoya. Saka havazokwanise kucontrola maemotions avo sezvatinoita isusu. Vanobva vazokurakidzira pachena kuti iwewe handikudi, no matter what I don't love you at all. Saka mupfanami, make a decision. Uchiri mupfana, try to make a decision. Usashandiswa nezvimbuya izvi, unosvika pakuchembera nacho chimbuya chako icho chichingokustresa. Life inonakidza. Inini ndakazozviona kuti life inonakidza mushure mekunge ndazosangana nemukadzi anondida. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vaita kupopota chaiko pa voice note, asi that was the narration of that voice note that he sent to me. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Regai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvinyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano ndirikutodembawo, ndirikusvaka advice. Mukoma handizivi kuti zvandakaita ndakatadza here kana kuti. So mudzimai wangu pandakasangana naye ainge asina kana O level, iye ainge akagumira form 3 nekuti ndo paakamitiswa ipapo apo paainge achiri muform 3. Saka ndasangana naye mukoma, inini wokwedu kudzinza rekwedu vanhu vazhinji vekwedu vakagumirawo mumauniversity. Each and every person I can say in my closest family vanhu vane madegrees avo. Saka not wanting my wife to feel out of place whenever patinosangana, I then thought that it was a wiser decision kuti iye mudzimai wangu ange achizonyorera masubjects ake pashoma. Saka kubva ipapo pandakasangana naye apo paainge achitongoriwo munhu ainge Saka kubva ipapo pandakasangana naye mudzimai wangu ndakasangana naye achangobva mukutena 18 years. Ndakabva ndazongozvipa task yekuti mudzimai wangu ndichazvidzidzisira sezvo she seemed to be someone that was loving. Nanasi uno mudzimai wangu character yake haachinji, munhu uya wekuti she is so soft. Kunyangwe mukupopota kwake wega unozosvika pakuseka because of her softness. Hauzivi kuti anenge achipopota here kana kuti anenge achidemba. But dambudziko rava kuitika now nderekuti after mudzimai wangu uyu aenda kuteachers college, then now ava kudzidzisawo pane kamwe private school kari muno muHarare. Ndava kuona kuti zvinhu zvedu zvakuita sekunge zvava kuchinja because hama dzake zhinji dzepedo dzakabva dzaburuka kubva kumaterraces, kunyanyanya vamwe bhudhi vake avo vari kuSouth Africa ndo vava kumupa pressure, and pressure yavari kumupa ndeye kuti iye ari kufanira kuti ange achibatanidza navo mari. Hanzi mari iyi ndiye kuti vange vachizovaka musha. Saka I don't know kuti is it fair on me kana kuti ivowo idzo hama dzake dzava kutongoda kutongofinda a way yekuti imba yangu inge ichizosvika pakuparara, because kubva zvaakatanga kushanda mukoma pay yake yakangoshanda mumba kamwe chete. Not like I want her money, but zvinoitawo here kuti each and every month kana achingobva mukunotambira mari yake anobva azotumidzira sisi vake vari kumusha. Sisi vacho ava ndo vakachengeta musha because kumurume vakabvawo kumusha. Kumurume because ivowo vakasiyana nemurume wavo. Saka I am here just asking for any kind of advice kuti pakadai so ndoita sei, ndongosiyana nazvo here, ndongo continue as normal. But I can see kuti the pressure yavari kupa mudzimai wangu at the end of the day, I think kuti vachazotopressurize mudzimai wangu kuti iye ange achizongobva pandiri sezvo ava munhu ava kuzvishandira. Tsano ava vanotomeka sure kutoti vamutumidzira message like izvezvizvi mwedzi zvawapera muchatoona kutoti vanenge vachitotumidzira message vachimuriminda kuti
asazokanganwa project iro ravari kuda kutanga kumusha ikoko. Vanotaura maprojects akawandisisa, vanomboti vari kuda kutanga maprojects ehuku, nguruve. Saka mari yacho yose iri kungonzi iri kuchengetwa nasisi vake avo variko kumusha ikoko. Kubvawo zvaakatanga kushanda uyo munin'ina wavo anova ari mukadzi wangu ivo amai guru, ndakatoona kuti kunyange profile picture ravo handicharioni. Ndakabva ndazobvunza mudzimai wangu kuti ko Gulezi vakandiblokera chii. Then iye mudzimai akabva azofonera sisi vake, inini ndainge nditongoripo. Then ivo Gulezi vakabva vati bamunini vanoshaina mhani, handitauri nemunhu anoshaina. Ndokubva vatodropa call. Saka I am really confused as to what is going on. Wangu mudzimai haasati achinja character yake, but kwazviri kuenda mudzimai wangu azosvike pakuchinjiswa character iyeyuyu neresponsibility yose yaava kupiwa. Iye handisati ndambomubvunza zvangu nezvazvo, ndakangonyarara zvangu. Ndikutoshayawo kuti ndingamubvunzawo sei mudzimai wangu uyu. Please advise me. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi wangu mudzimai ndakazvidzidzisira ndoga, asi dambudziko ravapo nderekuti mudzimai wangu ndazvidzidzisira ndoga. Now that ava teacher pane kamwe private school, hama dzake dzakabva dzaburuka kubva kumateresi dzikati mari yako yose yaunenge uchiwana inofanira kuenda kuna sisi vako variko kumusha uko, so that titange project rekuti tizoita something chine musoro. But yet mukadzi wekuti ndakazviroorera ndega, ndikazvidzidzisira ndega. Hey, pakaipa. Please tell me what you think in the comment section about this issue.